Muri yeZimbabwe vanhu vaya vatanga manje ndadzoka nema-updates manyama zvinhu zviri kutaurika mastreet iko zvinezvi. Vanzi vari kuronga kuti zvoni varikuda kuti Mnangagwa atonge kusvikira afa. Ndo nyaya iri kunzi iri kutaurwa mastreets arimo muZANU-PF. I think mavideos akambenge achitenderera ndakaona vamwe vachitobuda vachitaura kuti 2030 padhuze, ngatimbotaura kuti 2033 anenge achingoripo. Muri kuona nyaya dzacho dziri kuitika. And I still remember kana muchiri kurangarira mazuva aya pakabuda Gold Mafia documentary, pane muprofita anonzi Hubert Eji achitaura kuti zvoni Mr President, he will be president till he dies. Kana muchiri kurangarira madays ese wa now iko zvinezvi chiri kuitika, kudzingwa kwevanhu kuri kuitika mabasa zvakumeka sense iko zvinezvi. Munhu wese ari anti 2030 as apa ndatonzwa pataura kunzi George chikuta kuti pafambe ruma yekunzi akadzingwa basa ari kunzi hana kana one day rakambobuda achidedzera kuti 2030. Kuna vanhu vakasiyana siyana vese vaizvita macomrade machinji vanga vari mumapositions vakanyararidzwa vese, vakapukutwa, vakabviswa pamabasa nenyaya yekuti pari kuda kusiwa vanhu vaya mabootlickers vekuti vakaunzwa unzi 2030 anenge achiripo vanosumuka vachifara. Ndo zvinhu zviri kunyatsoitika. Ameno zvinhu zviri kuitika kuZimbabwe zvakawandisa. Opposition chaiyo hakusisina opposition yekuti tingataura zvekuti tine opposition in Zimbabwe. Yanga iripo yacho yakagujunurwa vanga vari vanhu vacho vanga vari effective muparliament ndo vacho vakashayiswa simba, kukasara vane makaro kana kuti kukasara vanhu vane nzara. Vese vakarikolewa taakuona kuti zvakanga zvine chinangwa iko zvinezvi. Vakaonekwa kuti ndo vanhu vanga vari genuine panyaya dzekuopoza iko zvinezvi. Ameno zvangosarawo zviri koku August House ikoko kwangosara nezvinhu zvokuti vanotokokwa kunzi hande kupurazi kwangu munogara. Politics dzekuZimbabwe mahombwe chaiwo but ndo nyaya iri kuitika muri yeZimbabwe. So ameno kuti mimi munoionawo senyaya iyoyi. Inini ndangoti ndiuyewo panapa ndikuzivisewo zvinhu zvendenge ndichisangana nazvo mumastreets imomo kuitira kuti musajambwe. Ndinozviziva kuti mune zvakawanda zvekutaura pamusoro penyaya iyoyi. Kana uchinge uchiziva kuti une voice, you have something to say, chikuda kuti chitaure chisvike kumaZimbabweans, namba dzandiri kusiya pascreen munokwanisawo kusenda muchisiya maaudios enyu ipapapo via WhatsApp, mosenda motaurawo pfungwa dzenyu. Asi kana uchinge uri makeyboard warriors vanongoda kukomenda necomment section yakavhurwa, munokwanisa kukomenda muchindiudzawo zvamuri kufunga ipapapo. So zviri zvanhasi ndichakusiyai muchiteerera this audio. Pane mumwe abuditsawo mafungiro ake about zvinhu zviri kuitika muZimbabwe. Teerera this audio mundiudzawo kuti muri kuionawo sei nyaya iri panapa. Nyoka yemabhunu uri sei hama yangu? Aiwa, tinenge tichikunzwa hedu uchikurukura uchiwerengedza zvaunenge uchiona kuti izvi zviri kufamba nenzira isiri iyo mubato renyu remusangano wenyu weZANU. Unoita semunhu ane pfungwa dzakati pinzei, dzakati rodzei, dzinenge dziri kuona kuti zvakatsveyama ndezvipi, panofanira kuswatudzwa ndepapi. Uri right pamuono wako waunawo pamusoro pevatungamiriri venyu vamunavo kumusangano kwenyu. Zvaunenge une pfungwa dzinodhonza kudaro, ndinoona sekuti unoti kanganwei zvishoma, kana kuti unoita sori hako ndichafananidza nechimwe chipuka, undiregerere ipapo. Unoita zvinoita imbwa ikarutsa marutsa ayo inotendeukira marutsa aya futi yoda kuadya, inoachiva kuti asi ndarutsa zvangu apa, asi paine nyama yanga ichinaka nemuto wandanga ndichinanzva uya wanga uchinaka, bheta ndidzokere ndidye futi. Kunaka kuye kurambe kuchitenderera mukanwa mangu
nemudumbu. Ndopfungwa dzinoita imbwa kutendeukira chinhu chayaburitsa zvikonzerwa neruchiva. Nyoka yemabhunu waifanira kunge uri munhu anorodza pfungwa nekuziva kuti chatambudza nyika ino chii. Usarambe uchitenderera pamunondo pamusasa pamunondo pamusasa, dambudziko chairo uchinyatsoziva. Hazvibatsiri kuramba uchingoti vanhu vapinza dambudziko mumba varambe vachingopfuurira mberi uchichinjanisa, fanika kunge matayi ebhasikoro, kuti iri rapera tairi regai ndiise rimwe, asi bhasikoro riri rimwe chete. Hauna zvauri kuita. Unofanira kunge uri munhu anoswatudza pfungwa, uchinyatsoratidza kuti wakura mune zvematongerwo enyika uyezve nezvii zvingaitika munyika. Unoti varipo vari kukanganisa vari kuda kuenda ku2030. Ichokwadi kukanganisa. Uri kuda kuvachinjanisa nerimwe tayi, uchiti iwewe vari pamashure pavo vapindewo. Hausi kuona here kuti uri kufanana nechipuka chiya chandambofananidza nacho, chinodzokera marutsi acho, asi dambudziko uchinyatsoziva. Hapana zvitsva pavanhu vese vauri kufunga iwewe kuti tikabvisa uyu wopindawo, wofunga kuti pane chinonaka ipapo. Kuguta kwevashoma hakusi kuguta kwevazhinji. Ruzhinji ruri kutambura. Tiri kutambura munyika muno, zvakonzerwa nevanhu ivava vamwe chetevo vauri kuda kuchinjanisa. Ndiwo marutsi auri kurutsa uchiadzokera. Hausi kuona here kuti wewe uri kuzvitenderedza? Kana uchinyatsoona kuti zvinhu zviri kuipa sematauriro aunogara uchiita iwe, kuti vanhu vazhinji vari kutambura, zvinhu hazvina kumira zvakanaka munyika. Zvinobatsirei kuramba uchidzosera zvimwe chetezvo zvakonzeresa kutambura kwevazhinji kubvira zvinoti ane 4 decades, 45 years now tiri musuffering, muchiomberera maoko kutambura kwevazhinji, muchiomberera maoko kuguta kwevashoma. Hausi kuona here kuti wewe nyoka yemabhunu uri kufanana nechipuka chiya chandataura chiya ichi? Hapana chitsva pamunhu wauri kufunga iwewe kuti aripo akabva iye agopinda. Kana apinda, do you think he's going to change anything? Remember, this man is part and parcel of 45 years. Akambotanga ari kuarmy, akazoya kugovernment nekuda kwekutandanisa mumwe. Do you think he's going to change anything? There's no strategy he's going to come with, because he's part of the system which caused Zimbabwe to this extent. You know it. Saka handifungi kuti uri fair pakuita kwauri kuita ikoko kwokukuziridza chinhu chaunoziva kuti iwewe chatambudza nyika kusvika payasvika. Unofanira kunge uri munhu anoswatudza pfungwa nekutambanudza, unyatsoona kuti vanhu vatambudzika, nyika yagwadama nekuda kwemusangano wako iwoyo waunotsigira uyu. Tinozvinzwisisa kuti iwewe ropa rako riri mumusangano imomo, tinozvinzwisisa, ende izvozvo hatigone kukuchinja nekuti ndozvauri. Asi zvimwe zvacho unofanira kunge uchionawo chiri wrong.
haurambe uchitungamidza chinhu chakafa, poison yatambudza nyika ino, yapoizena nyika yese, kusvika zvaita sekunge munyika hamuna mutemo, munyika hamuna hurumende, munyika hamuna vashandi, munyika hamuna zvirimo. Ndangoti ndikuonesewo kuti paunenge uchifunga uchitaura makomenzi ako, tine tichaateerera tichinzwa, asi tiri kutoona kuti zvaurimo mumba mako imomo mamune muchidhonzerana imomo, usazvifananidze nechipuka chandataura chiya, chekuti nyama yandanga ndichidya nemuto wandananzva zvanga zvichinaka, zvandazviburitsa bheta ndizvidzokere ndinonozvidya zvakare, zvichida kunaka kuya kunoramba ndichikunzwa zvakare. Chipuka chinonzi imbwa. Wauri kuda kuti iwewe apinde, unonyatsozviziva wani kuti achitanga kupinda akaitwa finance minister, akaitwa health minister, vashandi vemuzvipatara umo vakati takuratidzira tiwane zvishandisiro zvakakwana mumabasa edu, vakadzingwa mabasa. Achibva ipapo enda unotarisa mumba make mune mudzimai yezvino izvi ari pari kukwe ari kurwara, nekudawo kwezvikonzero zvakasiyana siyana zvichida vakatadzirana, nyaya dzatinoverenga dzavari kuendesana kumakoti. But chokwadi chaicho ndechekuti baba venyika ndozvavangaite here? Ndiye munhu wauri kuti iwe azoya pamberi pedu achimira achiti ndauya kuzokuchinjirai. Iye ari part and parcel of the system yatambudza nyika for the past 45 years. Hausi kuona kuti uri kuita zvechipuka chiya chandataura here? Nyoka yemabhunu. Probably you cannot understand what I'm trying to say, but one or two words you can understand, so that probably you will see the reality. Zvakangofanana namai vaya vekupururudzira robot kuMount Darwin. Thingi kuti ndo upenyu ihwohwo, mahandouts atinenge tichiwana tichizvipiwirwa partisan lines, unotozviziva kuti ndo zvinoita musangano wako izvozvo, but you continue supporting the dirty politics dzinoitwa nemusangano wako, zvikonzeresa nyika kuti inge ichipinda pachimiro chisina kunaka. Sepatava apa hazvina kunaka kuti vanhu vatange kuti Ian Smith akanga ari right, akanga ari nani, vaMugabe vakanga vari nani. Hazvina kunaka. People were dying, were murdered inside out. Opposition people were arrested, including now. Opposition people are arrested nechimusangano chako ichi, but you are continue supporting zvakadaro. Zvaunonyatsoona kuti izvi hazvina kunaka izvi. Well, that's your own right to choose kufuga kana kuwarira gumbeze, but imboonawo kuti zvauri kunge uri kuita izvi ndizvo here. Thank you.